Vadikani, tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Maisamba Show, umo tiri kutarisa mhuri. Pari kubuda zvingafadze vana mai, pari kubuda zvinoremera vana mai, zvinoremera vana baba, zvinoremera mhuri yese, asi munhu wataisa pakati nhasi ndimai, asi mhuri yese iri kukurukurwa panapa. E, regai ndimbodzokera kwamuri vadiwa vatariri kuti Covid-19 imhenyu, tichinayo. Tiri kuona vanhu vari kuita sekuidherera. Ngatigarei tichingogeza maoko edu nemvura inochururudzwa ine sipo, kupfeka mamasiki edu zvakakodzera, mhuno iri mukati, muromo uri mukati. Mukaona chimwe chazvo chiri kunze, munotyisa vamwe. Mapfeka dzevana vadiki dzekucreche. Ngatirambei tichizora masanitizer edu aye, tizvichengetedze. Iye zvino izvi kune mishonga iri kuuya, ngaisanganewo nesu tiri vatano, nekuti tikarega kuzviita izvozvo tinogona kuvhiringidzika. Ndiri kuuya kwauri Chakanetsa. Nyaya iri pano iri mudariro, wanzwa Tafadzwa ataura kuti ana mai vanopedzisira vorwara utano hwepfungwa dzavo usisina kuti kwesere. Pamusoro paizvozvo vanenge vakutonzi munenge rema imi, makazingaira imi, makadai makazodai dai. Saka inini ndiri kuti toita sei nezvinhu zvakadaro? Asi ngatimbozvisumudzai, nekuti vanhu kana vachikanganisa dzimwe nguva. Ndinoyeuka rimwe zuva takaita chirongwa pano, ndakazofonerwa neumwe murume akati, amai Samba, ndadzidza chirongwa chese manga muchitaura neni, ndo zvandanga ndichiita, ndatotaurira mukadzi wangu kuti ndiregererewo. Nokuti vamwe vanotadza vasingazivi, vachifunga kuti ndo staira iri kuitwa nevamwe, ndo zviri kuitika, ndo zviri panguva iyoyo. Ndiri kuuya kwauri Chakanetsa. Ndinotenda Mai Chisamba. Mabvunza mubvunzo wekuti toita sei pakuti tiende mberi tigadzirise panenge paine mhosho. Chakanyanya ndechekudzura panenge paine dambudziko, zvakaimbwa nemushakabvu VaMutukudzi paya kuti tiongorore chikonzero chaita musoro uteme. Chikonzero ndofunga tatichingochibata tichinyenyeredza chemakudziro atinoitana, kuti patinokudza tichirerana, vana vachirerwa munharaunda, ngatisarovedzere kumwanasikana chete tichisiya mwanakomana asina kurovedzerwa zvakakwana. Ipapo ndikuda kutaurira vadiva vatariri ndichiti mukaona murume anotsigira murume wake, mukaona murume anotsigira mudzimai wake, hazvireve kuti akadyiswa, nekuti kazhinji ndo zvinotaurwa munharaunda. Dzakapiwa mubatashaya. Ndizvozvo. Nekuti anenge achionekwa ari kutakura dzingava dzimvura, mvura dziri kunetsa mazuva ano, anenge akuenda achinobatsira mudzimai wake kutakura mvura, kumubatsira kungava kubika, kuwacha chaiko, kana kuita mabasa akasiyana-siyana epamba. Asi tikuti ngazvisanyadzise, hausi hurema, asi isimbisa musha iyoyo, nenhau yekuti zvinoita kuti pamusha pange pachigarisika zvakanaka. Uye muenzaniso wambotaurwa nehanzvadzi yangu Paida uya wekuti muenzaniso ndo iri kuwanikwa ichishayika munharaunda yekuti vanakomana vateedzere. Saka muenzaniso wakanaka unenge uchizoonekwa navanakomana iwowo kuti vange vachifambawo negwara iroro, vagochengetedza madzimai, vagochengetedza hanzvadzi dzavo, vagoziva kuti munhukadzi akangoenzanawo naiye. Uyezve vanoita misha inogarisika, ine utano hwakanaka, ine runyararo, uyezve vachifarira kuenda kudzimba idzodzo. Mashoko makukutu eyambiro yatiri kupiwa. Mufunge kana tichikurukura pano tinenge tichitovakana, tinenge tichitoita zvinhu zvakanaka. Isu tinoda kudada nekuti tiri vanhu vatema. Tinoda kudada nekuti tiri vanhu vekuZimbabwe. Tinoda vamwe vanhu vari kune dzimwe nyika vagoti, ah, dai ndanga ndiri kuZimbabwe. Onai zvinoita maZimbabwe. Iye zvino iso munhu akataura zvese zvanga zvichitaurwa naChakanetsa kaizvi, akaita zvanga zvichiona Chakanetsa, kubatsira mudzimai wake. De, vamwe he hongu vanoti akadyiswa, vamwe vanenge vakutoti ah, vakuita zvechirungu ka. Asi zvechivanhu chitema ichi, baba vanosuka ndiro. Saka kana vamwe vachizvigona vemamwe marudzi, ukatoona osukirwa ndiro, ah, baba ivava vanenge vakadzidziswa. Nekuti kazhinji mutsika medu nemagariro, mudzimai akarwara zvinonzi daidzai hama yenyu izokuchengetai, kana kuti uyai musumudze hama yenyu. Asi kana baba vakarwara zvinonzi mai garai pachirindo. Saka isusu tiri kuti murudo irworwo rwokudanana, kuti vanhu vakatsvagana kuti vaite ushamwari hunoendeka mukati meupenyu, mai ngavasaremedzwa zvakawanda, nekuti vanochema vanoti mai, vane nzara vanoti mai, vakasuwa vanoti mai, vanoda zvese vanoti mai. Saka mai vari kuzviita, asi pakuneta kwaamai paya ndo patinosangana nematambudziko akawanda. Ndinombouya kwauri Paida Moyo. Ndofunga mataura zvakawanda zvekuti vana amai vari kuwanikwa vachiita basa rakawanda. Even mwana akasuwa chaiye anotoone kutanga kuonekwa naamai kuti ko chii chanetsa nhai mwanangu. Vomutora votaurirana naye kuti asvike paanosvika pakuita sei? Pakufara handiti? Even bhaibheri redu rinozotaurawo richiti zvoni muna Proverbs 31 rinotaura richiti zvoni mudzimai anoita zvinhu zvakawanda wanda and achiita zvinhu zvakawanda wanda kudaro tinoona kuti madzimai avawo nemabhizimusi mufunge madzimai avawo vakuru vemakambani mufunge asi ari mukuru wekambani kudaro achadzoka kumba otanga zvekuita zvekubika otanga zvekuita zvekusuka zvekuona kuti munhu wese ari kufara here zvekuona kuti munhu wese adya here aguta here pamba pakachena here zvese izvozvo handiti baba vachangobvawo kubasa kwavo ngosvika vogarawo pasofa vomira kuti mai vachiuya nechi nechikafu saka takatarisa izvozvo takufanirawo kuti varume vazvionewo kuti madzimai Haachaziri zvakudhara zvekuti vanhu vaingoti ah, mudzimai ndiye anochi anogara pamba. Vakutobudawo mangwanani makuseni vachienda kupi? Vachienda kumabasa semubudiro wavanoita. Saka kana vadzoka pamwe chete ngavachibatsiranawo kubata mabasa epamba nekuti vese vabva kupi? Vabva kubasa kuitira kuti vese vakurumidzewo kuzorora kuenda kunorara. Ndizvozvo mashoko makukutu iwayo zvakatonaka izvozvo kuti vanhu vabatsirane. Kubatsirana kunouya nenzira dzakasiyana siyana. Pada tiri kutora mufananidzo yezvidiki diki zvakaita sekubika, zvakaita sechi, zvakawanda. Kana baba vanotarirawo mwana wani. Tinomboona kumakirinika mazuva ano ana baba vakuuyawo nevana, vakuperekedza vana mai. Mai vanoda kudiwa. Ndiri kuuya kwauri Tafadzwa. Kuti munhu anzwe kuti ari kudiwa tingambopa muenzaniso wezvipi? Nekuti chiri kunetsa muongororo netsvakiridza yatakaita ndeyekuti muwandano hamuna rudo rwokudanana mune rudo rwokugarisana ndozviri zvakasiyana rudo rwokugarisana ndo kugarisana ndiko kuriko hamuna rudo. Maita basa Mai Chisamba. Ndingati pane chikamu chamambotaura nyaya yehushamwari. Ukaona uchiti ndakungoendawo kana kuti ndakungotorawo ziva kuti mhedzisiro yazvo misodzi kana pasina kutoita ropa rateuka nokuti chakakosha murudo hushamwari. E, apa ndoda kumbohwereketa nevarume kunze uko. Zvamunoona rudzi runonzi munhukadzi rwakapusa kufadza Kune vaya vanoita gumbo mumba gumbo kunze. Zvamunoita kunze ikoko ndozviri kungodiwa namai Toropeya vamasiya kumba. Madzimai anoda kudiwa. Kumukawo makuseni uchinzi wamuka sei umwe wangu. Hameno chirudzi chamunenge muchishandisa imi ndimi munoziva madaidzirano amunoita. Wadya here? Ah musoro wangu uri kutema uye madzimai vanoda kuudzwa zvinenge zvichinetsa. Aiwa hatizi maporofita. Ukatondiudza kuti musoro uri kutema ndobva ndanzwa kuti ah saka baba ava vatoona kuti ini ndini ndinokwanisa kupodza musoro wavo. Ukandiudzawo kuti ha kubasa uko mari hadzisi kubatana. Kwete kuti munhu anongosvika kumba ari bhuru hatunga mwana hatunga mai zvese zvinenge zvichingogwedebudzwa mumba mese. Idai madzimai enyu. Kune vakomana idai vasikana venyu. Muudzewo mashoko erudo. Chingomuti ndine hurombo paunenge wakanganisa. Hatinetsi kufadza mai Chisamba. Ichokwadi ichocho chisina kugombedzerwa vadiwa vatarire. Kungodanana nguva yeupenyu mufunge idiki diki. Mungachembedzane mungaite sei asi nguva yeupenyu idiki diki zve haidzokororwe. Nokuti kana waroora mukadzi waunongoti ndiri kuenda neni ndiri kuenda kuboys ati ndiri kuenda neshamwari dzangu ko ndiri kuenda nesha mai muchavaona rinhi ava muchaenda rinhi kuona mai ka pane vamwe vasingatomboziva kuti kunoendwa kupi nana baba fambai nemadzimai enyu dananai nevarume venyu Dananai nemhuri dzenyu. Ndinovimba kuti izvozvo zvakapusa sezviri kutaurwa naTafadzwa kuti kana mangozviita munoitawo mhuri ine mufaro. Vavariro yechirongwa chino ndeyekuti.